Ini ndine mwana wangu mukomana ari grade 2 nekacheche kane 2 months. Nyaya iri kuitika ndeyekuti 2 weeks ago murume akabuda nemwana muhombe uyu kwakuenda naye achiti ari kuenda kumashops. Ipapo dzaitova kuma 10 am havana kudzoka antiwo kwatova kuma 6 zuva rodoka. Ndakatobvunzwawo kuti ko kuzoti zichii, mafoni manga musisadaire, manga muripiko? Murume kwakuti ndazoenda nekubasa ndiko kwataswera hedu. Ndakabvunzawo mwana akataura kuti vanga vari kubasa zveshuwa. After 2 days ndakamuka kuma 3 am ndichiyamwisa kacheche. Ndipo pandakaona mwana achitenderera imba yese achitaura ega. Ndakabva ndamubata kuti ndinzwe kuti ko chii ari kuitei. Mwana akaita rimwe simba rekuti handizivi kuti rakabvepi, kwakundikandira kure. Ndakamutsa baba vacho vakatraya kumubata, vakatanga kurwisana vachitokurirwa simba, handiwo vazoita zvekutomusunga. Manheru iwayo hatina kurara. The next morning mwana akamuka akati ndiri kunzwa kurwadziwa nemaoko mama, muviri wake wese wangu wazvimba. Ndakabva ndati nhasi haaende kuchikoro ndimboswera naye. Masikati mwana akauya akati mama musi uye dhedhi vakati ndisakuudzai. Takaenda kumba kwemumwe mukadzi ndikanzi ndidye chicken, asi dhedhi havana kudya. Vakabva vaenda mune imwe room kwakundisiya ndega ndichitamba. Pandakanzwa izvi ndakafonera baba vacho ndikavabvunza, vakati ari kunyepa handizvizive. Pandakangopedza kutaura nababa vacho, mwana akabva atanga futi kuita seasvikirwa. Ini nekutyawo ndakabva ndasheedzawo amai vanogara pasame flat nesu, ndiprofetesi kuchechi kwavo. Pavakangouya vachiona mwana kudai, vakabva vati mwana akapiwa Shavi Rehuroyi, akadyiswa kwaakanga aenda. Amai ava vakamunamatira zvikaita sezvapera. Baba vacho pavakauya ndakavabvunza vakaramba, anti nhasi vari kungoramba. Vari kuti havana chavakaita pamwana. Nhasi mwana auya akati mama ndanzi nditore banga ndibaye mwana, asi ini ndiri kutya. Shamwari yadhedhi ndiyo iri kunditi ndiuraye mwana. Veduwe ndoitawo sei? Handisati ndamboita zvemaprofita on'anga. Ndoitawo sei nemwana wangu? Baba vacho vari kutomurova mwana vachiti ari kutaura zvekunyepa. Ari kuzviitisa, ari kuda kuti tinetsane.